ndina Jesu ndinoenda kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu handirindega. Kana vamwe vandisiya aneni, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara. Kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu ndingararako. Apo dimare pasira ndibata, ndinoziva kuti achandimutsa. Kwese ndina Jesu musha wofadza, kwese handizotyiba. Kwese ndina Jesu handityi chiro. Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare, tichivimba manga muchiropafadzwa nekukomborerwa zvikuru kubva mangwanani kusvika panguva dzinota kutaura nyaya dziri kuitika mukati medu matiri kurarama. Tisati tapinda munyaya yemuzuva ranhasi, regai tikumbire humba, mutivhurire nemunamato. Ngatinamate. Baba wedu makanaka, muri kumusoro kudenga, masikati ano tinouya pamberi pechigaro chemutsa wenyu chinokosha, chinoera, chitsvene, ndo pachitubu cheupenyu hwese hunoraramwa pasi pezuva, ndo panosvika minamato yagadziridzwa naMweya Mutsvene. Taapano padare, wateereri wawapo, nyaya dzawapo, chitipaiwo njere dzekuti titaure nyaya idzi, dzikotibatsira isu tiri kutaura, dzikobatsira wateereri, dzikobatsira kutora zvivhitivhiti izvi. NdiJesu Kristu tenzoita kunamatai. Amen. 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 Tinotenda. Regai timbokwasisa dare. Jesu anashonga muzukuru. Tinotenda. Regai tipe mukana dare rimbokwasisa wateereri wedu humba. Toda kukwasisai wateereri wedu nezuva rakanaka resabata rino. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, ndinopindira paThe Grand Church. I'm one of the elders ipapo. Toda kutaura nyaya dziri pano dzinobatsira imi nesu tiri kuteerera. Ndinobva panyika nyoro, hatirege kutaura nyika iyoyo, panonzi parusape, panyika nyoro. Mwari akukomborerei as you listen to these topics. Tinotenda. Makadini wateereri, ndoitwa Tsikada, Gardner Tsikada, ndinobva kuNyazura, Mutungagore. Mwari akukomborerei patenge tichidzidza pamwe chete, ndiri muyera nyati, tinge tichibatsirana. Amen. Amen. Aiwa, tinotenda wadiwa wateereri. Nemi watariri ndini wenyu Tokyo. Pastor Michael Rugube Ngwaru. Tobva kuTokyo pazasi pepamuri kwamutokoko. Tiri wazukuru wanohoreka. Tajaba. Aiwa, tinotenda. Kana makambona mubudya, wamwenya mabudya musati mambaona. Ndini budya chairo. Tinotenda. Ndoitwa gospel mudoni. Ndinobva zvakare kwarusape. Kune varume ava. Tisu kana tichimba number 7 tinoimba tichiti wana wese wanodisa. Hatishandise va, toshandisa wana. Tisu wana wese wanodisa. Wanhu weZimbabwe. Wanhu weZimbabwe. Ndini wana rega. Tisu wanhu wacho. Saka zvakarongeka zvakadaro. Musoro wenyaya muzora nhasi uri kutiwo akadyiswa. Akadyiswa. Kudyiswa. Unogona ngotori padare wakatodini? Wakatodyiswa. Wakatodyiswa. Saka tichada kuziva kuti zvekudyisana izvi zviriko here, zvinomborevei? Exactly. Munyika vari kumboti chii pamusoro penyaya yekudyiswa? Exactly. Regai tinzwe nyaya akedu kashotas nhasi kauya, very short story.
uyo ari kunyora murume ari kunyora ari kuti varume I want my brother back. Kubva paakaroora things have not been the same. My group wakangouya my brother just can't make decisions. I want him back. Akadyiswa. Wow. Yeah. Yeah, it's man to man. Man to man, yeah. Kuti nderetokana kuti ukudliswa. Yeah. Uyo akadliswa. Saka regai tinzwe vhesi tobva taipa kune theology. Right. Rachashandisa richada mfundisi kutsanangura. Yeah. Ephesians 5 verse 22. Wrote, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Icho. Yeah. Vemunyika Nyamziwa. Vemunyika vanobva vati iri ivhesi manyama. Yeah, vhesi manyama. Rakadzama. Yeah. Basically, I think tichazotsanangura Yeah. kuti chinonzi kudyiswa chinyi. Yeah. Eyo pamberi apo. Maybe I may just preempt so that tozozisimbisa nevhesi. Chandiri kuona apa wadiwa watereri kana society ichiti munhu akadyiswa kurutaura kuti wakuopareta palevel yekuwa kuda warairi ringange rakadzama too much asi regai ndiritaure wakuita kunge chituta zungairwa. It's like iwewe wacho you have lost yourself. Uchisina sense of self Identity is gone. so dependent on your wife zvekuti vhesi iri kwauri unogona kurinzwiswa richiti varume zviise pasi pemadzimai enyu chaiwo. Saka handizoti nyati andipire vhesi. I think at the back of his mind he's saying munhu akadyiswa ndiye haakuzviisa pasi pamai. Mai ndo waakurana show. No wonder uyu anyora tsambai ari kuti iye varume I want my brother back. Kubva zvakauya mai guruka I've lost my brother. Are you getting the point? Amucho kana taakuzonyatso itsetsa tichada kunyatsozwa kuti kana Bible richiti submit one unto another. Riri kumborewei. But izvozvo manje zvekusubmita one unto another zvinosiyana papi nekuwa munhu akadyiswa. Okay. Nyati, your opening statements on inini ndafarira mutsoro yenyaya wenyu ngasataenda ido kune muchinda uyo mati akadyiswa ndongoda ngotaura maobservations asi ndicharohwa nhasi ndanyamziwa. Inini I've seen faringa vafana vamazuva ano handizoti ma-equal rights here. Unoona mukomana ari kufamba nemusikana wake kana kuti mudzimai wake we don't know handitika akabata handbag akabatiswa handbag. I think that's the correct term. Akabatiswa handbag ndo imwe example iyo. Kana tinogona kuona paine pattern takamboda kumboitaura pamwe musi handitika baba vakapfekedzwa hembe namai. Ndoda kushandisa mawedzi yaya deliberate kuti vakapfekedzwa because kala nestyle yacho haasi munhurume bauyo ndimai. Unonyatsoona kuti munhu uyu asati aroora aisapfeka zvinhu zvakadai so. Mazambia yakauya maafrican attire yekuti mai vanenge vaine same color same chichi zvese. But this guy was not like that asati aroora. Paakangoroora chete. Saka pane nhodzera dzatinoona maybe behavioral change. Handizoti shona inoti kudyiswa here kana kuti munhu yanenge achiri normal here. But pachishona tinenge tichingoti sei achinja kubva paita sei paaroora. Ndo pari kubva temu yekuti kudyiswa. Saka I want to think kuti maybe pamwe patichakurukura chabatsirana kungoonesana kuti chii chinenge chamboitika kana kuti pane zvinoitika here kana munhu akanga akuwadzana nemudiwa akanyatsonyura mulove. Asi hatidi kuzoconfuse. Hatidi kuconfuse kudyisana nekudana. Tichazonyatsoita nyatizi watiteerariwa rimwe rekuti hatinoda kupinda mariri. Yes, umba. Ndakudza kuti uyu yamuziva. Aiwa, ini ndinoda kuti
hazvina kuipa. Kudyiswa. Handingati kudyiswa. Kupindirana nemudzimai wako. Hazvina kuipa. Yeah. Kana kuti tipfeke zvakafanana. Hazvina kuipa. Ndo zvamuri kutaurirana muri mumba. Machira acho munenge mandotenga mese. Hazvina kuipa. Asi chakaipa maningi hechi. Kuti wasvika pakadaro hako kuchiita zvakanaka wobva warasa your identity. I think ndo pane. Okay. Society inokutarisira kuti uchawa necontribution panyaya dzamuri kutaura. Wobva waramba wakati mwiro. Kana kuti pouchataura pacho hazvina zvezvinoreva. Okay. So ipapo ndo panenge pane danger. Okay. Ndakamboona muzukuru wangu uyu nemuzukuru wangu kadzi wakapfeka zvakafanana. Handina kumboona chakaipa ipapo. Sorry, muzukuru upi? Muzukuru ndakapfekedzwa namai. Handina kumboona chakadini chakashata. But he never lost his identity. You know what I mean? Okay. But the danger is to lose your own identity. You get the point. Okay. Yes, uyu mukomana anyora umuchinda anyora uyu. Ida toona danger pane brother wake. Ndekuti kana ari ma-issues emudzimba akutombotanga atega nimbononzwa kuti mai wanoti kudini imutaura mafamily ma-issues efamily akumbotega nimbondo ndo concern yaanayo manje. Okay. Kuti I've lost my brother in terms of decision making. He's no longer there. Okay. All right. Matara nyema decisions. Let's go back. Let's start with mu society, mu community matrikugara. Yeah. Ndigatangire ikoko. Because ndatoona unge vanhu vachasiyana maonero. Okay. At the same thing. Yeah. Inifawa nemukadzi wangu ndakabata handbag. Mumwe ari kutoona kudyiswa. Mumwe ari kuona vanhu vari kudanana. Look, urukupa. No, people read. You're making a statement. Let me put it that way. Ndakabata handbag yamai, iyo mai vari kudai maoko. When you're supposed kudai maoko iwewe. You wakabata handbag manje. You are making a statement. Get the point. You are making a statement to the community. Then mosvika parufu. Kana dzisina kukwana kusvika pakadaro. Just got pari kufana kuti nedzoma wobva wati makorokoto. Unenge waenda AY. Okay. Ndekuti hauchaziwa kuti yes, kana makapfeka zvakafanana hazvina chakaipa. Chakaipa chataurwa nemukomana anyora uyu, murume anyora uyu, aneka ndechekuti brother wake, I think ndo patichiri. Decision. Yeah, he is no longer making a decision. Dhaisimboita kare. Nekuya kwa maiguru. I don't know what maiguru chicha wakaita. Maybe tichabata kubata kuti iko kunombonzi kudyisa kwacho ndekuita sei. Ndo patauda kutoenda kuti zokudyisa kwacho kuita sei, but musati matopindira gani ngovunzamo. Imimi munopfeka zvakafanana. Asati tasvika pakadaro. Asati tasvika pakadaro. Amusamasvika pakadaro. And handifi kuti tichapasvika futi zvakatodarika. Okay. I'm 82, I'm turning 82 this month. Ndoni kwandakapfeka Zambia zvofamba sei. Okay. Vanhu vanonditi ndaita sei. That's fine. I think chatoda kuburisa pachena. Yeah. And I'm sure isusu takadai. Yeah. Nemi tirima members of society. Yeah. We are representing society. Exactly. And you can quickly hear pamatauriro edu kuti togononge tiri vanhu vari subjected kuma stereotypes. Yes. Eyo kana chiti ma stereotypes eyo ipfungwa dzakaumbwa nesociety yekuti chekuti chinorova zvekuti chekuti chinorova zvekuti. Yeah. Saka inini ndika mairi acho wakapinda mu pharmacy wakanditi chimbosaura wakabata bhegi rangu iri ndichambotenga mapiriti ndiri kuuya imimi mouya mari mondona ndakabata bhegi ramari wakamira paso munenge mine pfungwa dzekuti bhegi rinobatwa nemunhukadzi kana razopiwa kuna baba zvochirova kuti I think there is something wrong. Saka ma stereotypes edu iwayaya
ndo ari kutungamidza kuti tilebhule munhu kuti akadini akadyiswa, because kwatiri isusu muZimbabwe munomu munhukadzi anofanirwa kudai ane chimiro chakadai agoita zvekuti kana iwo matraits atinofungidzira kuti ndeyechikadzi kana azokuonekwa pana baba manje zvakuita kunge I think baba wakawa pane zvakaitika pavari. I think ndo imwe yandingati pakubetsera kudefine kudyiswa is simply looking at tinotarisira vanhukadzi kudai kana takuzoona pane munhurume. I think there's something wrong with this man. But on the other side as well, whilst that may be maybe an explanation of the broader way of looking at things, but we cannot also discount pfungwa yekuti kune vari kunze uku vari, to use word ramakombe raanoshandisa kakawanda, vari evil, or to the extent yekuti they want to control mafungire emunhu, woita misikanzwa yekutsvaga zvinotsvagwa zvimishonga nezvinoteketerwa zvoshandiswa pane vanhu ende potomanifesta such a drastic change. Izvo zvinogona kuti zviitike, but ruzhinji rwacho kungoti hedu maybe pamwe maborderlines acho tinogona kuzofananidzira nekuzongofunga ngoti nekuti maybe pamwe munhu haana hake kudyiswa but angoita hake conscious decision nekuti I want to try this, I want to try that, because society ine zvayakatrena kuti vanhurume kana achifamba nemunhukadzi andika nemudzimai wake anenge akatakura pesi yake chikwama chake, anditika it will be very rare baba vangu handakwaona wakatakura bag ramai papfudzi wachifamba, even if ndaizwa kuti baba vangu anoida mai vangu handina kuona wakatakura bhegi ramai wachifamba mutown. Saka pane pamwe pekuti tingangowati hedu ma-stereotypes, yes, but pane ma-norms e-society, ma-behavioral expectations ekuti munhurume tinotarisa kuti anga akadai. Nepamwewo pekuti ndofunga takamboita imwe program yekuti pari kungovhunzwa chinhu chingori simple chaikuti tiri kubvunzana tiri tega tiri pano, otobvunza madam, uruda kundo, you want to escalate every little issue kunani kuna madam. Saka we have seen varume wekuti maybe kushaya word randikasa radununu angogara kunge chizombe haachisina decision kutaura kwaita makombe, haasina kana identity yake, sekutaura kwaita murume uyu kuti I want my brother back. There was a certain personality yaanga inayo that has overly been lost by this transition yaita yekuti awana. Saka hatizoeri kuti maiguru ane zvawakaita here, but izvo zviriko zvinogona kuwanika mabasa neminana inoitwa nekuda kwekubata-bata kwekunze. We've had zvinhu zvakafanana izvozvo. Ndenda kupinda apa kuti uyu murume anyora uyu kuti I want to claim my brother back. Brother wacho chakakwadzwa ipfungwa. That's right. The body is fine. Pfungwa dzakuitiswa zvese. Pfungwa dzabva dzachinjiswa manje. I don't know how he did, that woman did. Waiye mudzimai wako kana zvakaitika izvozvo. So ndo pane danger manje kuti society nyangwe womumhuri wakuti but mwana wedu uyu was not like that. Now uye zvinezvi akungoti pane mudzimai zvabhandi nebhurukwa. It becomes sad. Don't you think he was alone in my brothers asati aroora ane mukadzi handiti hatina kuzwa hedu much detail, but love, relationship, things change. Can I tell one thing? Izvozva zvekuurayiwa pfungwa izvozvo, it's not love. It's not love. No. Murume anyora, muchinda anyora uyu ari kutoona dambudziko riri pana brother wake kuti pfungwa ndo dzakakanganiswa. It's no longer love. You are destroying somebody. Inini ndo maonerani angu. I may be wrong, you know what I mean? Ndo maonera angu kuti haacha behave zvaaifanirwa kuti adini abehave semurume, you know what I mean? Kana chiti you have lost your identity, hauchagona kumira as a man. Kana handizivi zviri kuitika mumba macho imomo. Ndofunga aakutonga mumba imomo ndo mai, ndo yataurwa napastor yekunzi you submit yourself now to your wife.
It's not. It's a Amchaga, harsh word. Yeah. Because biblical is not there. Yeah. You get a point. So waku behave strangely. You get a point. Okay. Yeah. Auchi sina stamina. Ratikachimboti Okay. pindeyo. Yes, Nyamzio. Varume nemi vateereri kwedu kwamurewa uku nekutokyo kwedu kwatogara uku tinoti ane benzi ndiane rake. Yes. And munhu anogara neingwe ndiye anogona kuikama. Anoziva kuti ingwe yake iyi unoziva kuti kuona wakukama ingwe ka. Yeah, you know how to handle. Kukama mbada. Imimi weukama. Yeah. Munenge muchitarisira kwandiri what to consider as manhood. Ita murume. Taura semurume. Shinga semurume. Decide semurume. But ndine ingwe yangu ine kamwa neimwe nzira. Ineka kamiro. Are you getting the point? So one more marriage. Yeah. Remember kana mese maenda. Iye budhi waruta budha. Awarare mubedroom. Munorara uyu. Awaziwe wondo dziri kurigwa mukati mechinyi mebedroom iroro. Yeah. This man has come to realize kuti how do I survive in this relationship, in this marriage. Ndikatedzera zviri kutaurwa nabhodhi wangu, either ndoswera ndarowa mudzimai uyu kana kuti imba yangu inoswera yaputsika. Are you getting the point? Saka as a result now, I must submit. not necessarily to submit, but he is negotiating his marriage and his relationship Kuti zvinhu zviendeke. kuti zvinhu zviendeke I want because peace. ndiye anogara neingwe iyi. Are you get? Okay. Zvokuti mumwe munhu akambonditi, mufundisi, mudzimai wangu anopenga zvakadaro zvekuti ndikakupai mimi, imi samufundisi kuti ngatimbochinjana madzimai wangu munoswera mamuramba, imi musamufundisi. So people are into things. Hongu they will run the risk ekunzi wakapusa urichituta, but they are managing a greater things than society may know. Muma relationships. Hey. Ndanduda kuti nditi, maybe I'll come back to that one. Yes. But pamwe pacho, do you agree kuti vafana vamazuva they are trying all sorts of different things? Sekuti, I'll still use my father, the old patriarchal people. Anditi. I know kuti vanhu mazuva ano vakuzviona different. Kudhara kwengu ine yainzi manapkin. Ndizvo? Manapkin yekuti mitambo yaya. Yekuti kana mwana akanga apfeka kana akanganisika mitambo unobviswa unondowachwa. Oshandiswa mangwana. Zvanga zvisingatarisiki. Wasi baba waigona kurezva mwana achema, baba waigona kurezva mwana, dzimwe nguva pamwe kutomubereka nembereko, but ruzhinji wacho vaisabereka maberekero amai. Yeah. Vaibereka zvechirume, handizorwa rume vaibereka sei, but vaitamba nemwana, that's the point. Kumberi handiti. Exactly. So different. Exactly. That's the point. And Okay. Kuti there was a different way of doing things. Mitambo baba handakuona achigeza mitambo ini. Handizwa hangu kuti sei maigeza, but mudhara handakumuona achigeza mitambo. And I think kuti vari kuteerera they agree kuti in most homes vaigeza mitambo ndimai. Kana kubika chaiko generally ndiani ndimai. Baba vangu aine marosi. Ndinongobudisa pfungwa yekuti society yenge ine ma expectations kuti vana baba vanodai, vana mai vanodai, vana vasikana vanokura vachitodza mai wavo, vakomana vachitodzani baba wavo. Saka zvaita nediaspora nekupengenuka kwaita vanhu, hazvichashamisi kuti amen anogona kuti mwana akanganisika apa anogona kubviswa Diapers. Diapers, yeah. Vanogona kubvisa diaper otochinja odi kuita nappy change. Fanika kana kuri kunzvimbo dzekuti vanochinjana mabasa kushanda, baba vanogona wakasika kubva kubasa oto prepare a meal, otogadzira ngekiri breakfast in bed, mai vakarara pauri kumuka breakfast yakato. Saka pane a shift, a societal shift yata kuwitness yekuti kana munhu akanga akatarisa so achibva from that other society anogona kushamisika kuti why has there been such drastic change in terms of role playing mukati member.
to the extent yekuti munhu anogona kuexclaima kuti bhudhi wangu waita sei vakadyiswa. But pfungwa yanga yatagwa naHomba iri very critical yekuti maybe before what wangoona role playing is the identity change. What really has changed? Is it the identity, matauriro ake, reasoning yake yanyanya kuchinja to that extent here yekuti haasisiri uya. Kana ingori role playing, I think maybe there are things that we should be able to work around. Kupinda hangu panapa. Thank you very much, Nyati. The world has changed dramatically. Maswano. Wana warukurora this time. Akusina mitambo ya this time. Kwane madiapers. Kwane madiapers. Indine experience mumba mangu. Times send that unoona mumba mangu. Iyezvinezvi wanosenza wese. Hawana vasikana kuna kumirukwa, kuna vasikana. Vanonzi vanobatsira. It's to you muri tu nemwana wene wananyi. Mumwe anobvisa manambukeni, mumwe achibika, achigeza vana. So wamukomana wangu anogeza, anobika, anoita everything. It's all I mean. Hakuna nyaya yekunzi kune chinonzi kudyiswa. I think let's come up kuti kana tinyasoona kana yaye munapukeni this time yetiri kurarama inei yasiyana manje. Ngatimboona kuti I think pastor wangu wada kumboti svikei but hawana kusvika chaipo. Kana taakuti munhu yakadyiswa hatisi kureva kubvisa manambuki madhaipa etiri kutaura. No. Hatisi kureva kuti unoda kubika. No. Because all of us togona kubika. Kune mashefu echirungu. Tinoda kuti tisvike pekuti kana taakuti akadyiswa, what is it? Get the point. That is deep. I think ngatimborere Homba maoko. Apaka what a transitional thought discussion chayo. Izvi zvatiri kudiscussa kubva pekutanga kusvika zvinezvi. Ndezvavanodana nezvo. Like ndoda kubata penge pato wanzi maka 1983 ndichiroora inini. Mudzimai wangu ndaimurowa pembu, ndaimurowa ndichimisa oil, ndichiita sei, ndichiisa makel. Vanhu vemuraini wakatarisa kaEliza kai ndichitamba nevhudzi rako ndichiita sei. Vanhu vaiungana pamageti kuti baba wanoda mudzimai wavo chaiwo. Vakauya kumba kwedu vana vangu 1984 taane mwana ndaigeza madhai panze pakazara madzimai mulocation ndichindonanika panhingirikini. They did not say wakadyiswa. The word that went around in our community. Murikona babawo vanoda mukadzi wavo chaiye. So ndoda kucelebrate thought iri kutaurwa na madzimai radaro. Madzimai? Yes. Wana baba waiti. Meno kuti but what we heard as we were walking, other women thought their husband would do this. They missed that touch yekuti murume wangu ndiye ari kundikwenura, ndiye ari kudini. They really appreciated it. And it was like witnessing for Christ. Correct. You get the point. But you want to celebrate. Point yataurwa na Homba. Inini hangu swa daitaibvuruka kutamba mushomo no mundaitamba. Because yanyatsotenza pakuti chinonzi kudyiswa chinyi. Okay, wamwe unogona kudyiswa nekuti pamwe wakapiwa mishonga era, maybe ndo zvakashanda pauri. Pamwe kudyiswa kwekuti your brain has been reconfigured. You have lost your manhood. I think kana munhurume warasikirwa nehubaba, neauthority, nedirection yaunofanirwa kupa on issues sababa, mai wakuita muzerere pauri, ende vanhu wemusha wehama unyatsoona kuti mwana wedu is no longer miki watakakura naye, radurununu. Mai vanogona kushaya hembe, iwe uchitambira mari. Vanhu vagoshaya kubetsegwa, ugotadza kumira on issues as a man. But kwanatezvara uko, unoswera uriko, uchinoturunura mapasi ikoko, uchiita sei, unondoshanda kungwe uri mukomana webasa. But your mother wakakubara, baba wako, waning'ina wako, hanzvadzi dzako dzinotambura kunge dzichadywa honye, and yet iwe uripo. Regai vanhu kuti akadyiswa because you have lost it. We cannot see a man in you. Maroa. Wango mutumbi, but you are not a man. Hey, Nyati.
pari kutaurwa zvinhu iri kunyatsodzika manje nyaya tikuti tichitodefina kudyiswa neperception yange iripo yekuti kudyiswa kuita sei. Kubatiswa handbag ilove ndezvekudana hakusi kudyiswa. Kupfeka zvakafanana ilove hakusi kudyiswa. Discussion yatochinja kai. kupusa mani ndokudyiswa, kupusa kushaya authority, kutadza kumira where a man must stand. Muri yotambura vanhu votaza tinombatsira sei Miki? Atomurume make mamo ndiElizabeth. Miki is already dead. I think well, maybe on the one side he's elaborated it well. Nyamziwa. Yeah. Vatsanangura wakati 84, 83, 85. Madzimai were celebrating, this man is good. But where he didn't really want to go there. Yeah. But what were the husbands thinking? Hence the topic. I think we may say there are certain traits or certain behavioral manifestations dzinogona kunge dzichibva parudo given, taken. But surely, do you agree with me kuti kana handizoti whether ndichashaya mashoko ekuti tashandisa pekuti kupfekedzwa namai, kana ndichida kuti ndipfeke inini zvandapfekedzwa namai ndichizvigamuchira wholeheartedly, then that's fine. But where it becomes a problem is kuti pari kutaura namufundisi ipo paya pekuti uri kumhanya uri kuita uri kwatezvara uri kudididi your own kith and kin, your own blood, mai vako chaivo baba vako havakuzivi, you are spending time there. We then also see manifestation of other things where you would be normally be able to make decisions upon. Sekuti kupfeka kwacho chaiko kupfeka is an issue. But when it becomes an issue kwandiri is kuti une behavior yatsanangurwa iyi nekupfeka kwako futi kunenge kuda kuratidza kuti newe futi even pakupfeka kwako hausina choice, I think then it becomes a problem. Saka zvaita society manje ndezvekuti zvatinoona nemeso zvinenge zviruda kusuggesta kuti kumashure kundo zvazviri also. I mean, if you're getting the thinking and kutaura kuti whilst we may not know Miki uyu pane zvakawanda, but zvataona nemeso edu izvezvo zvinenge zvikuda kubva zvangointerrogata kuti saka kana angagona kupfeka akadai, so kana agona kufamba mutauni akatakura handbag yemudzimai wake, mudzimai wake ari rezvo ari kuratidza kuti haasi kurwara, but ari kurezvo ari kufamba. Kana iri mota iri taxi iri kuda kumiswa, haasiri anomisa, mudzimai anomisa. Kana kuri kuenda kuholiday, it's the wife who makes the decision. Paakadecide kuri kumba kuti tiri kuenda kunoita zvakati, mudzimai wacho akauya, zvinochinja. Tozoona futi pari kuita manifestation pane zvationa kunze, then ndo pari kuya this thinking yekuti I want my brother back. But I think we are overstretching. I don't think this person is wrong. I don't think this guy is wrong in saying I want my brother back, because ari kuti zvandaiziva about this man hazvisizvo zvandiri kuona, to the extent yekuti even zvandiri kuona nemaiso wangu it appears kuti mudzimai wacho seems to be controlling decisions. What do you think about Nyamziwa's point? Pane pawambotaura vachirekera mungopindira ndodzoka kwamuri Nyamziwa. Pane pawataura nyaya yekuti sometimes munhu ari munyaya ndiye ari kuziva nyaya, and iye ari kuti no, just for peace regai ndingopfeka hembe yeZambia zvakafanana, just for peace. Because I don't want to get into argument. I think for the sake of our viewers, I think this may run the risk of being out of topic. Okay. You get the point? Yeah. When we're in Zimbabwe, in the street, I think Wumba can attest to it. They are not worried kuti makapfeka hembe dzakafanana kana kuti wakatakura hembe. That's not the issue. Handizvo attacha kudyiswa kwazviri. It's out of topic. It's not an issue. Kuti mazodriver uimota yake mai ndo ari kudriver wakagara kuside uko handi kudyiswa. They are not worried about that. Kudyiswa in the Zimbabwean context, I mean kumwe, is like Wumba has said, when a man has lost decision making, we can't see a man in you when it comes to issues. Those who on issues,
ukaona hama dzichiti I want to reclaim my brother ka vari kuti this man cannot make decisions. Okay. He can't. Ndo zviri kunetsa wabereki, ndo zviri kunetsa hama kuti apa na uri kuona nyaya yetiri panapa iyi ndeyekuti kuklema kurudiwa uko handiri ka unonzi iwewe tine dare redu remusha for example dare asi kudiwa madzimai ba kurudiwa dare uri kudiwa iko iwewe ndiwo rudiwa iko woti ndichambobvunza mudzimai zvofamba sei kana kuti wabvuma then suddenly wane appointment imwe dare remusha wadai madaidzwa mune dare remusha ndaifati muchatozone wanzi uya kudare obva wauya namadhamu aiwa no induda kutaura iye pache zvake anotomeka decision kuti kana mudzimai ati no handisi kuenda iko you've lost that man. Why? Because akubehave strangely. Kana tichitaura kuti wakadyiswa mambo tiri kutaura kuti you've lost your mind pama issues emhuri pama issues you are not there. You know what I mean? You are not there. And now one my brothers hanzadzidza kuti todini nehama yedu iyi haichafungi sezvemafungira acho. You have lost thinking capacity of thinking. Ndo pane nyaya. Hey. Okay, igadzwe kuti pana nyati. Mune nyaya isina kupera. Mama bvunza mubvunzo wenengekere ingwe yandakagara ingwe yangaiswa nanyamuziwa. My point of departure and my argument yarambwa nanyamuziwa iri kutobva ipapo pakuti pamwe pacho uyu ari kuti okay maybe pamwe haana kudyiswa zvake but ari kuti for the sake of my sanity munhu andagara naye kawo is so difficult rega ndingoita zvese zvaanenge angoti ndingoita kana kuri kupfeka mabhutusi ndichapfeka mabhutusi kana kuri kufamba ndine hovhorosi ndichienda kuchechi ari yeye ataura kuti ndopfeka ndakadaro ndichangozviita for the sake of my peace. But vanoona kunze manje vari kuona kunze kuti pari kutaura nahomba manje vari kuona kunze kunge dzisisina hadzichashanda zvakanaka uye ari kuti dzitoshande zvakanaka rega nditongoita izvozvo zvacho. But Bible, you know, David anoti be a man. Indinonaika akufa ndinonaika akataurira saka apa murume apa anda kuita sei atauramba era murume wamuruti aite murume apa munati arambe mukadzi aiwa no haisi question yekuramba mudzimai. It's a question of making decisions where decisions are supposed to be made. Okay, tine murume ere mubhaibheri awo tinoti yanga akadyiswa ahabwa aiwa akadzikiswa chose anga akadyiswa naJezebel aiitiswa zvese saka ndoda kuti Ahabha inzwa nemafungira Ahabha aya akakoza aita kuti vanhu vese vaitwe wiped up naDavid akazosolva ndiani mudzimai ndekeri kutaurwa naye kaiwo napastor kunzi varume akutonga who blow the pipe is the wife. Whatever what the wife says goes. From a psychological perspective, my authors they argue around my incompatibility of my birth positions pakuroran. An example is kuti say murume akabarwa ari wechitatu kana wechifour mu family of 5 achirorana ne first born mudzimai mudzimai first born by nature of being the first mumba ane level of responsibility, leadership skills, very strong personality uyu agara ari wekutungamirwa even if ari number 4 saka paanondosangana na first born ari pa number 4 that incompatibility pakutaudzana nepakutaurirana decision making vanotaura kupsychology vanoti there is an impact iripo. That's the one side. Maybe pastor achandibatsira on that one. The other one is kuti there are soft traits dziri muvanhu vane mapersonalities avainawo mamwe masoft traits anomanifesta triggered by events and mamwe events anogona kunge ari kuroora munhu aiapia kunge munhu akachenjera angwarangwara paakasangana nemumwe munhu they've become softer, they've taken a softer position. Saka uyu brother we paanenge achizoona mukoma kana kuti muningina apinda mukati memba
akumanifesta akaunti akupresenta a different personality kwaari zviri kuita sekunge adyiswa, but maybe pamwe it's transition issue iri kuitika pakuti arorana nemunhu ari of stronger personality, saka he's become soft account arorana nemunhu ari different birth position ane stronger leadership personality. Maybe pamwe pastor can help me on that one from a counseling perspective. Those issues I've heard people talk about it, especially marriage counseling. Those are some of the things that people need to be very mindful of. So to the extent that even small and minute things not going to are my personal decisions. Mumwe anogona kuasubordinate ake kuti inangu I don't like conflict. I prefer hangu kuti if it means kuti I don't have conflict, let that person make that decision. Maybe pastor usati wa comment maybe one got batsira. Machanges ari kuitwa nemuchinda uyu ari kuonekwa newanhu. Yeah, kuti pane something chiri wrong. You know what I mean? No problem yaitika. But we don't know what agare enga asakadaro before. Haugoni wachinjiswa kararamiro kako nekuti pane zvaitika mupfungwa mako. Get the point? Iye mukutaura I don't know. Ungambotanga wabvunza ere kuti uri first born ere or what? I don't know. Of course not. But look, tiri kutaura nyaya inobatika yekuti wanhu society yatoona kuti patione problem apa. Get the point? Now kune vamwe vanoroora wagara wari soft kudhara. Zvinotozikanwa. Kunzi uyu ibota uyu. Ibota hatirimuki hadini. And vamwe vachitobvunza kuti but akazowana sei mudzimai kana akadai. You know what I mean? Ndo zvimwe izvo. Wanozikanwawo. But tiri kutaura nawo kuti society inotoziva kuti uyu munhu uyu enga ane chimiro chakadai, enga akadai. But paasvika manje wese everybody akutoshamisika kuti what has gone wrong all of a sudden. Mfundisi, ima mchingonzi mchatibetsera. Yeah, regai tidai so kuti human mind is static. Yeah. Either in terms of personality, kana kuti in terms of traits, kana kuti in terms of temperaments, and what have you. Yeah. Each situation yatinosangana nayo muupenyu inogona kuburisa the unknown person that may even surprise iwe wacho kuti because wabereki wako uchikura navo ka hauna kumbokura na Elizabeth. Yes, true. Saka they don't know how I respond kuna Elizabeth. They don't know kuti Elizabeth is a kind of a stressor yakadii mukati meupenyu hwangu and what have you. Saka mimi makakura neni ndiri mune a certain environment yenge isina ma pressures andakuwana mukati me marriage. Now that ndamu marriage panotozo strike an equilibrium kuti force iri kubva kuna Elizabeth ne force iri kubva pane padzinozondo-sangana kuti nzwizi mbiri dzazonyatsoti gadzika nekuti gada. Ipapapo ndo parikutaurwa naNyati kuti vanhu vane ma-temperaments akasiyana. Tine watinoti ma-phlegmatics, these are peace lovers. Ma-sanguines are peace. They can quickly say, I am sorry, just for the sake of peace. But because they don't want to ma-cholerics, who are drivers, goal-oriented, they push. Now, unogona kuona mudzimai who is a choleric, are strong-willed, and a power, emotional energy, psychological energy. Iwewe wacho manje, wobva waita iwewe a phlegmatic, a melancholic, uri a peace lover, audi hondo and what have you. Saka, chiri kuona wanapa at play, vanhu vari kungoona ma-actions amuri kuita. But God of heaven arikutoziva kuti uyu ndakamusika ine mufananidzo wangu hangu asi anenge bota pahondo. As munhu wechinyi wehondo. Asi mudzimai uyu ndakamusika nemufananidzo wangu asi ane ukasha maari umomo mune ukasha hwaGoliath. Are you getting the point? Zvochiita manje kuti sure mungarambe here makurama upenyu hwecircus hwekuda kupangidza vanhu kuti mai kunyange vari choleric ini ndiri phlegmatic for the sake yesociety rega ndirwe chimbokoma kuti muzoona kuti I can stand to a height. Aiwa ndo patinozoti you strike balance. Marriage yega yega inozoita settle down
to what is livable, what works for the two of them. Nobody to kushandisa muenzaniso wekukama ingwe. Iwe ndikakupa ingwe inoswera yakudya, but inini haindidyi. Ndinozwa kuti ndinoikama sei. Saka sometimes ngatitendere kuti kune varume vari soft by nature, not by choice. Havazi varume wehondo. Even in my committees atinosenza kumabasa umu, you can actually tell this guy is a soft temperament. Panodiwa hondo chaichayo uya amirebo. Are you getting the point? Koze ita pambe kuti ana mdarangoro akasitara panyaya ike. Ndofunga mdarangoro nasa anenge ari kurwara. Because uzoti ana mdarangoro apa anomira. Izvozvo zviri kuitika kubasa zviri kuitika futi nekumarriage. So God has given us certain ways of projecting ourselves. Wehondo wariko wakasikwa naMwari. Wehutere wakapfa wakapombodzwa wariko wakasikwa naMwari. Saka inini what I wouldn't want to do is kuti nditreate mudzimai wangu kuti mugoti handina kudyiwa. At that point I've lost joy in my marriage. Okay. Ndibvumidzei to deal with my marriage the best way I kunyange mukafunga ndakapusa ndaivachamanambuke 1983. It was against the norm, but for us I enjoyed it. I liked it. Ndofunga kuti takundopedza nguva yedu yaenda. Mubva matongotaura, mubva mapa humba advice kune muchinda uyu. Earlier on mzukuru wangu amboti wakungoenda kwawatezvara kutogara ikoko. Zvimwe zvawataura zvese izvi I have no problem. Izvo zvawataura izvi dai vari mararamiro iwayaya hapana chinonzi kudyiswa. There's nothing like that. Hakuna. You get my point? Yeah. Now, kana tiri kutaura nyaya yekudyisa, it has to do with the family issues. That's the way I look at it. Kuti mumuri watobva mauri mumuri. Hauchisiri kwa mudoni wakuita zvimwe. Munhu dzako iwe uri kutoita mari yako uchinosenza hako hauna problem yaunosenza asi hauchagoni kuchengeta yako mhuri wakuchengeta imwe mhuri. That's where the problem is. Okay. I have a problem on that one. Okay, sir. So which means murume uya achinjiswa direction. Okay. Direction ndekuti you can do kwawatezvara wako, there's nothing wrong. You can do kwawakazvarwa, there's nothing wrong. But kana one-sided manje. It's a basa personalities. I agree with him. There's a problem. Can you fix that? It's not gadzirika. Saka togadzirisa sei? Because muchinda ataura I want my brother back. Kana uyo imagine how is he going to get him back? Inini kuti amuwane back. Tsvaga mukaka wenguru mumurutsise. Zvinopera. Wehumba. I think that ari chileni mukaka wenguru. What a view. Is there another way of saying it? Obviously they will edit this. Kukama ingwe. Sekukama ingwe. Okay. But let it come out like that. Tori kuti tsvaga mukaka wenguru. Umba ndoza kuri kutaurira. Because vanhu vanobva pana vanotsvaga mukaka wenguru. But how can we help this brother? Ana brother wake ari panyaya ishi. Yeah, maybe as he is thinking. Yeah. Restate that same question. Yeah. Munhu ari pa situation iyi tarealize nekurecognize suye kunze kuti pane problem iri apa. Ndizvoka. Ngatimbobvei pane zvekuti tiri kuona sekunge kudyiswa toti kutoona kuti pane an issue iripo. Yes, pane problem. Munhu ari mukati meproblem iyi uyu wacho watiri kuona kuti ane issue anozviona here, anozviziva here kuti zviri kumanifesta, ende kana mukamuudza anozvicherechedza here kuti pane issue. To the extent yekuti I know kuti kana tichiti tinoda kundogadzisa munhu, kana handiti the step yekugadzisa maproblems ndeyekuaccepta. Yeah. That's the first step, kuti there's an issue iripo. Saka whilst he is coming back nemukaka wehumba, how do we really help this person? Because I think I don't know nekukura kwaita my colleagues here. Surely we have seen certain people where we really wonder what really happened. This person was very vibrant, was very, very present on a lot of things.
but somehow they've just lost identity. They're a different person altogether. Yes, dynamism yataurwa napastor may actually exist. Yeah. But tamucherechedza kuti Mwari uyuko nenharo dzaaita padare haachisiri uyu watinoziva. Angova mumwe munhu angoti kana wakutonga okay, how do we really help that person? Maobva matobetsera nguva dzedu dzaenda. Makutongopinda mo wrap up and helping this person ane brother yake ari mucondition mufundisi. Yes. ini wadare anzokuti ndichakonkludere nepfungwa dzamunofarira kana kuti kwete. Aminoti imi wateereri watari munofunga sei. Indine pfungwa yekuti sometimes, maybe not all the time, but sometimes, the best way yekubatsira munhu ndeye kusamubatsira. Okay. Yes. Ngatiitewo maboundaries. Draw maboundaries. Apa tiri kutaura nababa wemba wane mudzimai wavo newana wavo. Ane musha wake. Ehe. Kana kupusa kuriko ndokuri kuitika mumba mavo neudera nekunyarara nekudini. Kunyange mukada kusolva ingori firefighting, they will still go back. You create another problem. They will still go back to life as usual. Saka regai vanhu vane musha wavo warane musha wavo nekudyisana kwavo kana wakadyisana. Imimi muda kupinda papi. Problem yatoda kuti tipinde isusu dambudziko guru ndere kuti toda kubenefita kune mwana wedu. But tiri kushaya access yekubenefita kwacho nekuti mukadzi wake ndiye roadblock. Saka kuti titsvage way kuti tomupusha sei, takuda kundofurira uyu kuti iwewe kapenga simuka idi ita sei. I've always taken this stance in my life. If I need help from my brothers and they're not able to provide it, let them run their life. I'll find my way out. If I need help from my parents, help from my relatives, and I believe uyu ndiye anogona kundibetsera, ukasandibetsera, I need to find my own way of surviving yekurarama muupenyu than kuti nditsvage kuti iwe ita very strong mukadzi wako kuti ugotibatsira isusu. Tiri kutadza kubetsereka nekumhaka yekuti mukadzi wako if he is not seeing it, give him a chance. One day his eyes will open and you realize kuti ndoda help. Ngatibatsire vanhu vari kutsvaga help. Ngatiregere kukucreatira kuti une problem saka ndoda kukubetsera. That does not work. Even in psychology, it does not work. Regai vanhu vaite settle and manage their homes the best way they can. Even if we are not happy with it, ndisu, but you they are at home with what they are doing, leave them alone. Okay, ndanda kuti ndingoti pastor waita zvakanaka. Itsananguro yavapa, I totally agree with him. Yeah. Especially from the benefit perspective. Yeah. I think what that's fair. Yeah. But ndandikutaura kuti mori they are not really looking at material benefit. Vamwe kungotsvakawo presence ya body. Maybe pamwe takabarwa tiri muna body tina body 1 nevasikana tiri 6. Saka tiri kuda kuti titi kana tauyawo kumba body will provide that leadership. But pari kuita sekuti there are things that are not working well. To the amount yezvatabva kutaura kuti tikufunga kuti akadyiswa and we want him back in that space. Saka yes, it's not really remedy yatiri kutarisa kuti benefit per se in terms of material, but toda ku benefita in the not really materially, but from his presence and also from his leadership. Surely there is reason to argue and say kuti as a family we have a legitimate cause to want our brother back. Yeah. Maybe Pango Pastor may help us on that. Maybe Pastor move mazongobata tochivhuta kuvhara manje. Yes. Move mazongobata spiritualism. Kuti kune varutoti maybe akatodyiswa kutodyiswa zvemashuwa. Zvimiswa zvemadzvinyu. Zvemuswe mdzvinyu zvazodini zvikadini zveng'anga and so on. Yes. How do we help such people? Yes. I want to thank God kuti nyaya yedu iri kupera iri on this particular note. Yeah. And ndichitenda zvakare nyati
vachitaura kuti kana tiri kutaura kudyiswa hatisingotaura badzi kuti vanhu vari kutsvaga material benefit, but sometimes vanhu vari kutsvaga leadership and they are not able to get that leadership from a person anofanirwa kuita that, and we normally call that leadership gap. But I want to tell you, sometimes when you have tried and tried and tried kuti leader atore nzvimbo yake atungamire, but ari kuramba achisiya vacuum, somebody will have to occupy that particular position. Somebody must actually ascend and occupy that. I remember baba wangu wari kurwara muparinyatwa to the point of death, and he died there. My sister tsitsi ndiye ngari around here, vamwe sei wangu ari overseas, vamwe ari kupi. Saka ini ndiri kubhuruwayo, I kept postponing. But baba vari kurwara, ndiri kuya, ndichambodini. It got to a point where inini wacho was delaying to provide leadership in that crisis that was hitting the family. And what she simply said is, okay, Budi, whether Mauya, Amuna Kuya, I'm taking it up. I'm making decisions. I'm making decisions. So maybe she could be listening. She simply bluntly told me, look, brother, what a brother should do, I'm picking it up. Don't mind coming, kana Mauya fine, kana msina kuya. And what I want to tell you, takapinda murodi nekumanya, because a vacuum leadership yenge have to occupy you. And are you getting? So sometimes, please, if you are struggling for leadership, you who can lead, one leader from behind the car. You don't have to be first to lead. Whoever can lead, let them lead. And then, zimwendoda kutizo, kana zvanyanyo gomba zvekuti, sure, gepi haigoni kuzadziswa until iwe waita, madzisekuru edu edzinza, ngagare pasi, ataure nemuzukuru to muzukuru. Eyo apa panodaiwe, please rise up to the occasion. And whatever that is, ndosakatina na sekuru muchiwanhu chedu. Are you getting the point? Then kana zvasvika pa point yekuti sure spiritualism is involved. Zvemadzi mwedzinza iri involved, because sure pane vamwe vanopinda mucamp yemadhimoni where unogona kuitwa unokanganiswa nenzira dzimwe dzakadaro. Takapiwa simba sesangano, hanzi vanoenda nezita rangu vachaponesa varwere najesu. We can lay hands on you, you can be cleansed, you can be delivered. Hapana kupfuirwa kwakaita sei nekudzika kwakaita sei kunokukunda hama yangu. Jesu ane simba. There is power in the blood of Jesus. There is forgiveness in the blood of Jesus. There is a deliverance in Jesus Christ. Ndoda kuti kuadare nemi samaita nevanhu wese vari kuteerera. There is a hope kune vanhu vakakanganiswa nezvemishonga nezvimwe zvakadaro. You can be delivered. In the name of Jesus. Amen. Thank you. Umba. Nyamziwa. Umba. Samaita. Notenda Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakuchengetedza vateereri vedu. Tinovimba you have a wonderful week. Mwari vachitichengetedza. Tichakumbira nyati tivharire nemunamato. Baba wedu ari kumusoro kudenga, toda kumutendai nemukana wekudzidza. Mubvunzo wangu ari kubvunzwa wangu ari kuti akadyiswa kana kuti maonero evanhu. Tadzidza kuti simba renyu richipo, kune vanorida vanogona kukumbira, munogona kushanda zvakare matiri. Vari kurarama muupenyu hwekudanana zvichionekwa sekunge zvisina kumira zvakanaka, moto ngaurambe uchikuchidzirwa, varamba vachiratidza rudo irworwo. Muna Jesu namata, amen. Thank you, God bless. Aiwa. Yabaiwa. Oh, I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Jesus, I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Jesus, I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are. I know we are. Oh, I know we are.
Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Jesu hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah. Jesu hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah. Jesu hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, Hallelujah,